How come to you? Kana kintu wana inu rukona seiko. Ndini mai wemwana wini. Ndundara chindime rogeri. Nisungire baba bakweli. Ina ndisi kuda kuje kutashe. Mateka nyanya kuleso. Niso ndekanda kwa risapi kukuchaga marengu yekombi kwenda kwa risapi. Unanziza kuma testis. What are my testis? Ndona proof. Next stage. How come to you? Usilenga puripere baiwe. Handiti. Vuma mosho yako yeshuwa ndakabata mwana tunokuregerera. Kazuka rama wakuze makata. Mdai ururu wakuti. Ndikwize BP yang forogoni yangu. How come to you so? Ndisanda zwa mwari ndakatombo stroke. Muna 2010 ndichistrokera murume. Akanga adadada nemukadzi wokuti kana dewo ukamutarisa waiti uyu mwana hero. Uyu. Ini ndobva ndazvitarisa. Ndikati gore rino mambo ndinopona here. Nai baba. Hakuna rikandikubatsire hakuna nhunzi inofira mugaba resauti. Inese nhunzi inotofira mugaba reshuga. Tunonakauta ndotokagara Satani. Idzo mota dzaunoti makombi achikwirwa iwo haude. Unoda lift. Imomo mushuga imomo. Ndomune nhamo yako imomo. Imomo mushuga imomo. Ndomune nhamo yako imomo. Imomo mushuga imomo. Ndomune nhamo yako imomo. Church office, hello? Hello, who said church office? Yes, church office, can we help you? Yeah, bemfubu uzuthile ngaba le charger efonela omlomo omncane. Usindorindori. What church? This is church office, police station. Yes. We do with the criminal cases. So why lingathi criminal office? Why lithi church office? Lichajani khonapha into We lizicharger. don't charge phones. What's your problem? I-problem lithe charge mina ngifuna i-charger yefoni elomlomo omncane lichajani lina. Look here, my friend. Don't be a problem. You get arrested. I'm not being a problem. I'm educated. I'm a progress. Why lingathi criminal Hey, office? don't waste my time. I'm not